Chamisa yesoko tinotenda baba basket ndonga mese munozatwa ndo vangwari gavheno mafingo kuzano anzvo here ukavona ano abhasikiti vakuti kuzano pevha hakuchina chiriko hakuchina wasarako ndizvoka zvataugwa navabhasikiti pana mapurezidendi zvekuti nyika ino ichatongwa nevachamisa hadzisi nhema vachamisa pavakaappointiwa taminista weict vakaudza vanhu vezimbabwe kuti muchateya mari nefoni muchazviziva vakati ivo mombe muchatsvaka nemafoni vakati ivo madoro endhari ekumusha ma7 days aya mutange muchibvunza kuti riri kwani nefoni vanhu vakati inhema vachamisa pavakapinda laini refoni raitengwa nemombe ndizvoka vachamisa vapinda kuti aminista weict malaini emafoni yakava $42 $42 yakauya nachamisa $42 yakauya nachamisa mirai ngatimbe tose $42 yakauya nachamisa iyo $42 yakauya nachamisa wiki dzose dzakauya nachamisa Chisamba Matisa yezoko baba vachidziva vondorization vachidziva mutakure tiende Chisamba Machisa kukula izenzo yezvako ini nhasi ndine kambo bezika ndinoimba mutauri achataura nekuti vagumbi vati vavhaisi vavo vataure ini ndichatiwo vachinoputsa vataure asi ndine kambo kandinoimba kandoda kuti mudaire painouya chinja munodaira muchiti painouya chinja tahwanana painouya chinja painouya chinja vaitirova muchamhanya chete aiwa muteedzeri zvandoimba munoramba muchiti painouya chinja painouya chinja ati painouya chinja avo vaitibira muchamhanya chete ndati painouya chinja pachauya nero avo vaitibira muchamhanya chete yezvako waye Zimbabwe waye Zaka waye Alliance waye Mashingo waye aiwa nhasi voice rangu raita shoma asi ndati aiwa zvandina mukuru ari pano secretary general wedu wevechidiki vachinoputsa aiwa ndibatsirei kutaura nevanhu hecho chitanda maita basa chairman Chisamba Machisa Chisa MDC Chisa Nelson Chamisa Chisa yezvoko msoro president vedu baba vachamisa pamusoro vice president vedu baba vamudzuri neutungamiri hwese hatichapedzi nguva taakuti all protocol observed nyaya yedu yekutanga vabereki
tiri kusongana pano nhasi mushure mekunge tarasikirwa nemukuru wedu baba Morgan Richard Tsvangirai. So tinorwadziwa kuti baba vakatisiya, asi tauya pano zvakare taane mufaro wekuti misodzi yedu yakazonyaradzwa nemwanakomana wavo Nelson Wamba Wamba Chamisa. Isu sevechidiki veMDC tinoda kuti tikuudzei vabereki kuti tinofara nedanho ramakatora seMDCT, tinofara nedanho ramakatora seMDC Alliance kuti mutitorere graduate redu yeYouth Assembly kuti itungamire nyika. Hataizvigona tega, asi munozviziva imi kuti kunyangwe mudzimba dzeushe vana vechidiki ndo vanotungamidzwa mberi kuti vadzidze nekuenda nekutitungamirira. So tinavo vana vaMudzuri vanenge vachirairidza vachitibatsira tichienda kumberi, asi tasvitswa pano nekuda kwekuti vana veZimbabwe makanzwisisa kuti vechidiki vane a role to play mupolitics dzedu dzemunyika. So tinokutendai chaizvo, asi hatisi kuperera ipapo ka. Vachamisa vane makore 40. Yes, vachamisa vanogona kumanya-manya, asi hazvisizo chete zvavari zviri pana vachamisa. Kuvhotera vachamisa kucharevei mukati meupenyu hwedu sevana vechidiki nevana veZimbabwe tese. Vachamisa mukatarisa nhoroondo yavo, mwana akazvarwa akakurira muruzevha. Nhoroondo yavachamisa ndeyekuti mwana akafarira chikoro uye vabereki vake vakamupa mukana wekuenda kuchikoro. Zoreva kuti dai pasina kuwanikwa chikoro, potse-potse vachamisa vangadai vachifudza mombe kwagutu. So zoreva ndezvekudai. Vachamisa semwana womuruzevha vanoziva zvakakoshera kusumudzira nzvimbo dzekumaruzevha. Vachamisa semwana akaenda kuchikoro vanoziva zvakakoshera kuti education yedu idzoserwe payo panzvimbo chaipo chaipo. Vachamisa vachatiwanira mabasa nekuti vanoona nekuziva vamwe vavaidzidza navo vasina zvavakazowana nekuti ZANU yakanga yauraya nyika. So kuvhotera vachamisa kuchatiunzira zvakawanda, haisi slogan kuti Chamisa chete chete aiwa. Kuvhotera vachamisa kuchasandura nyika ino. Hazviiti kuti 38 years kunungurwa tinoramba tine nzvimbo zvakaita nzvimbo dziri muno muZaka. Hazviiti kuti 38 years dzasvika tichine marodhi akaita seari kwana Panganai nekwana Zibhowa asingafambiki. Hazviiti kuti tiri patiri nhasi uno toramba vanhu vachigara mumaruwa vasina dzimba dzakanaka, vasina pekugara pakanaka, vasina zvimbuzi zvekushandisa. So nyaya yavachamisa vachaitaura vega, asi isu tinozviziva kuti vachamisa vakatiudza kuti nyaya yerural transformation ndo nyaya yavo huru yekutanga. So zvatakukumbira takukumbira kuti yes, vachamisa vakavasapota, asi chiendai kumberi nekuwavhotera mese. Asati arejista kuvhota zvichakavhurirwa madistrict centers edu, ngatiendei tinonyoresa vana vedu vese, tovatakura tobereka vana muswe kundovhota tichivhotera vachamisa. Munangagwa ndichipedzisa nemasoja ari kutungamira nyika ino varatidza kuti ise muWhatsApp group naMugabe. Nemhaka ndichidaro, Mugabe achibva zvinhu zvakatowedzera kudhura. Mugabe achibva hapana chati chachinja mukati meupenyu hwedu. So isusu tiri kuti aiwa, masoja makagona, makabvisa Mugabe wamakanga magadzira moga muna 2008. Asi aiwa ka, dzokerai kumabharaki. Nyika ino itungamirirwe ne a civilian leader. Ende ndinotendera kuti iko zviro zvadaira kuti nyika yose iri kuti baba vachamisa. Asi chakatanga ndo chakachenjedza. President 2008 Tsvangirai vakahwina election. Zvakazouya
toda kuimbisai kuti violence yakaitika after vatsvangirai vahwina haichadzokorodzeke zvakare. Isu vabhondo ava takataura kuti muchatanga mabvisa isu musati maitonga nyika kana mabira emi masoja. So toda kuimbisai kuti renyu basa kuvhota chete, kuchengetedzwa kwenyu sevabereki, kuchengetedzwa kwenyu semacommunities, sirai maoko. Never again shall violence be witnessed munyika ino. Tine zvatichaita hatingazvitauri pachena, asi mwana akazvarwa nemukadzi, munhu wose akazvarwa nemukadzi haana simba rokukuwadza kana kuuraya mumwe munhu. Chisa Mpama, chisa MDC, chisa yezvoko. So toda kutendai wechidiki wese, vabereki wese, sapotai baba vachamisa kuti nyika igogara zvakanaka. Maita basi. Tinotenda vachinoputsa. Chisa Mpama, chisa. Chamisa hoye. Munhu wose ari maviri. Handai. Hezvoko. Bobo Mnangagwa chinhu wani. Mirai. Musina kufundira. Ndo panoita maputi. Imamiti hatidi Bobo Mnangagwa. Ndizvoka. Tiri kuti Bobo Mugabe. Na Mnangagwa. Saka vose hatidi. Very good. Makomuleka. Bobo Mnangagwa chinhu wani. Bobo Mnangagwa chinhu wani. Isai pasi. Munhu wese maoko mudenga. Ari maviri. Bobo Mnangagwa chinhu wani. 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 Masvingo oye! Hanzi navachinoputsa. Ngativhotere vachamisa. Katavhotere vachamisa. Vana vatinavo kudzimba. Vagoende kumabasa. Igova chirere chigoku. Haikona zviriko mazuva ano chirere ugochererazve. Horera mwana wokura akura oenda kuchikoro worovora kana ari mubhedha wotozarira mubhedha kana baba namai vashaika. Ndizvo here izvozvo. Chisa Mpama, chisa. Musangano wedu weMDC mother the children. Answer. Saka panapa tina mai Matenga Secretary General for Women Assembly vachataura vakamirira madzimai. Maita yenyu baba Nseru. Chisa Mpama, chisa. Chisa Mpama, chisa. Chamisa hoye. Chamisa hoye. Handisi kufara vanhu takaungana tese tiri pano. Handiti tauya kuzopemberera zvinhu zvedu. Kana tauya pazvinhu zvedu ngatiratidze kuti tauya kuzopemberera pazvinhu zvedu. Tirege kuramba tichinge takafirwa kunge takadi hongu takafirwa asi Mwari vakatitira nyasha. Handiti ngatisununguke tiri pano nayo hama dzangu. Chamisa hoye. Chamisa hoye. 2018 wezvoko. Aiwa, tinotenda maita henyu. Pamusoro iPresident vedu vaNelson Chamisa, pamusoro iVice President vedu vaMudzuri vari pano, pamusoro imaprincipals vari pano, pamusoro ivese vemapato ese vari pano, mese vemusangano wedu weMDC vese vari pano. Ndongoti muchidimbu all protocol observed. Ndochiti zvakare pamusoro imese makaungana muri pano. Tinotenda nekuuya kwenyu, tinozvikudza. Ndaona madzimai akawanda chaizvo vari pano. Pamusoro iPresident. President ndoda kutanga ndichitaura kuti
nzvimbo ine yatasvika purezidendi ndiri kunzwa kurwadziwa, ndiri kunzwa miri wangu kungoshuka kudai. Tiri kurwadziwa, munozviziva kuti iyi nzvimbo yakaomarara, yakafira vana vedu vakaurayiwa, vana vedu purezidendi. Tine vana vedu vakapisirwa mumba pano panzvimbo yejerera. Purezidendi, tinonzwa kubatikana nekurwadza. Ndoda kutenda nekurangarira kwamaita nhasi kuti rega ndiende pajerera. Maita zvenyu purezidendi, nekuti matirangaridza nekurangarira hama dzedu dzakarasika muneno nzvimbo purezidendi. Purezidendi, ndoda kutaura ndakamirira madzimai ari pano. Purezidendi, madzimai tinotambura zvamunoziva. Madzimai tiri vanhu vakasungirira, vanosungirira, vanoziva zvavanoita. Madzimai vanovhumbamira mhuri yavo sehuku purezidendi. Madzimai amunoona havarasike zvakanyanya, vashoma vanorasika, asi vazhinji vacho hatirasike purezidendi, tinoramba takabata mukombero tichienda nawo mberi. Manzwa wechiyuthi wedu pano achitaura kuti takarasikirwa nababa vedu. Tine urombo zvechokati kuti baba vedu vakarasika, takachema tikashungurudzika. Hatina kuziva kuti Mwari vane chinangwa nechirongwa chavo. Mwari vaiziva zvavaiita. Nguva duku takaona vadzupura murandakomana wavo vanoitwa vaNelson Chamisa kuti vange vari pano vachititungamirira. Izvo ndoda kudzokerera kutaura zvataurwa nemwana kuti vaChamisa vazhinji vanoita fanike vasingavazivi. VaChamisa hakuna asingavazive. Musangano uchitanga, vakatanga kari kanana kakadai, vachifamba nemusangano. Saka havana chavanotaurirwa nehistory yemusangano. Zvese vanozviziva pazvakatangira nepazvakabvira. Zvinenge zvineiwo havaisiyana nababa wavo. Ndofunga baba vaiziva kuti chikomana changu chinenge chakangwarira ichi. Pavaifamba vaingochidhona nacho pese pese, vachiziva kuti remangwana pamwe ndiye anoziva kuti tsoka dzangu nepandaifamba nepandaibuda. Pane pavaipinda patakanga tisingapinde, asi iye aipinda akanga aina baba wake. Saka isusu toda kungotenda kuti baba, makaenda zvenyu, zororai murugare, asi makaita, makabva manyukusa mwanakomana wenyu. Hatina kuzvitarisira, asi ndo zvakaitika. Tinotenda zvedu. Ndochienda kune madzimai edu. Madzimai, munoziva kushungurudzwa kwatinoita. Isu ndisi tinotsara tine dzimba. Baba vaenda ana mai munosara makachengeta dzimba. Machengeta dzimba ndimi inopinda mumba. Ndimi munoziva zvese zvinotinetsa zvinotishungurudza. Vana vedu havasi. Vana vedu vakwana nekunwa brongo. Vana vedu vakutengesa airtime magraduates edu. Saka tiri kuti vaChamisa kana vapinda, I think zvose izvozvo zvinopera. Kana makazviona razaruka kuti Mwari vatipe zvakaita seiko. Mwari vatipe vazarura denga ravo. Chasara ndimi kuti muchiziva kuti mochidanga kupi nekuenda kupi. Hanzi vane vembwa vachinure musi chete, asi iye zvinotasunura. Muri kuona bhasikiti vauya pano, yakanga iri shasha yekuzanu. Vachiti handisiye zanu, vachidya zanu, asi nhasi muri kuvanzwa vari kukutaurirai kunaka nekuipa kwezanu. Saka tikuti madzimai edu, tisarase mbereko nekufirwa, ngatishingei, tisanete, tatosvika kwasara mwedzi inokwana mitatu kana kuti mina. Ngatishingirirei madzimai, tichitanga kugombedzera, tichipinda mudzimba tichitaura nevamwe. Kunyanyanyanya hande chinorejista kuvhota. Kudasa kuvhota hakusati kwavharwa anamai. Kuchakavhurwa mukaenda madistrict takavhurwa, tarisa kuti mumwe nemumwe wako ari padhuze newe akarejista here kuvhota. Bvunzanai kana mabvunzana, taurira mumwe wako kuti ai wakashamwari, kana uchida kuti dumbu rako ridyiwe richiguta, handei kaunorejista kuvhota. Toda kuvhotera Chamisa 28 handiti kamadzimai. Nekuti ndisi tinotambura zvakanyanya. Saka toda kuti nhamo yedu ipere. Semashingiro atinoita madzimai, taakuziva kuti taakusvika, taakupedza. Ngatirambe tichita nyaya yedu yemhou nemhuru yayo. Kana toenda kunovhota madzimai, haikona kusiya muroora mumba, haikona kusiya mwana mumba, ibvai masiya mabhara. Mobva madunga enda kunovhota handitika. Mwana tiende tisakanganwe madzimai, tiri kukurudzira izvozvo. Ndoda kupedzisira nchiti kuna Purezidendi, ndakafamba muzvipatara kubva musi weMonday taitenderera muzvipatara. Akanaka hazvo Purezidendi kuti kune mayuza fee akuenda kunorapwa mahara, asi idambudziko rakakura. Tinoda kuti Purezidendi kana mapinda tangai kumhanya muzvipatara, hamuna kumira zvakanaka Purezidendi. Zvimabhildingi zvapera, kuna mishonga, hamuna zvakawanda zvese zvirimo. Taikumbira kuti muchingopinda Purezidendi imbotarisai zveutano nezvemuchipatara, kuitira kuti madzimai edu vakanga vaenda kunosununguka pakanaka. Tikaona madzimai vakarara mufuro Purezidendi, zvinhu zvisingafadze Purezidendi, taizokumbirisa kuti
madzimai eda ana amai venyu vakabereka ananya kutumbura hanzi ukarasa amai unotora ngozi unotanda botsi. Saka ndiri kukumbira madzimai kuti aiwa ngatirambe takagombera tiende kuchitunha vamwe vedu tiende kunorejisa kuvhota. Handitya madzimai. Aiwa ndinokutendai nekuuya kwenyu madzimai, ngatirambe takashinga kudaro ndoziva kuti makashinga. Ndinokutendai madzimai maita yenyu. Tatenda. Murirauridzoko chisamba machisa guqula izenzo zakho. Mr. President, panyaya horeketwa pano horekehwa dzaitiwa na Secretary General wedu wemadzimai amai Matenga dzakanangana zvikuru sei nenyaya yekuvhota. Marehwa kuzaka ekuti vanhu vezanu vaifamba mudzimba vachiti kuvanhu budisai maslips enyu. Chisamba machisa saorganize womusangano weMTCT ndinoda ndikuudze vana bambo vangu vaningina vari pano ndechekuti zanu inotsvaka nzira dzokutyidzira dzokuvhundidzira. Hazvina basa zvovaita izvozvo, muri kunzwa here? Ndo zvovakaita 2000, zvovakaita 2002, zvovakaita 2005, zvovakaita 2008 vachiti ivo foni iyi yandakabata mbudzi hanzi nodini. Muri kunzwa here? Mukuonai pakave vachamisa vakatamisa waICT munhu wese kuno kumusha ari kufamba akaita kafoni bhera kari muhuro ndizvoka. Maakuzati ifoni yokufonesa haikuoni. Saka endai munoudza basa rakudzimba kuti zvimasilipi zvavanenge vachitora hazvina zvazvinobatsira kuzama kuvhundidzira. Endai munovhotora vachamisa hapana nokuonai. Muri kunzwa here vatungamiri? Chisamba machisa uye kechipiri vakaramba vachiti uyane kana maslipi muudze munhu iyeye kuti handidi. Muri kunzwa here kuti hatidi? Slipi iyo ndeyako haisi yemunhu iyeye kuti anenge achitipe kuno. Saka muudze vanhu ivo kuti aiwa maslipi amunoda haisi yako ndeyangu. Unoidisiri yako, chengeta yako ndo chengeta yangu. Tiri chose ipapo. Chisamba machisa zaka hoye. Rukeche mudega. Rukeche mudega. Rukeche ma pamai futi. Pamai futi. Yazoka vana rugeje vanofamba achifunditsira vanhu president. Vanaisa wenye wamakaisa munyama wakaita ndowekuti zvakaoma. Iye wachembera ina handina. Muri kunzwa here? Tinotsvatsvana. Enda unoadhirisa marala ako ezanu. Nyaya yekuvhundidzira vana mai mudzimba umu hatidi. Hatidi. Imi endai mudzimba muchero vezanu chavaudze kuti aiwa vuyai kuna vachamisa ndo kune rugare. Handizvo here? Ungava munhu wezanu, ungava munhu weMDC, ungava pati ipi, munhu wese nhama yatiri kuona iri kuonekwa nemunhu wese. Muri kunzwa here? So fundisai vanhu vadini vazive chisamba machisa kutula izenzo kumatsime kwamunoenda, kundhari kwamunoenda, kumateti kwamunoenda. Udzai munhu wese kuti chinja maitiro yezvokoti ndizvoka. Panguva ino Mr. President ndoda gavi rinobva kumasuviro handimoriziva. Vachamisa ndo vanga vari organizer wedu musangano uchitinhira. Unonge uchingokopa. Saka panguva inoi regai nditore mukana uno isi basa ndona vachibaya.
nderekulota mabhazi riri vanahwindi munonzwa here kana bhazi razati tovachamisa chidi famba inebhora ndizvoka saka panguva ino da kusumudza baba vamudzuri our vice president vagotisimudzira purezidendi vedu vachamisa. Gugula izenzo zako zakawe Bogentsangrai Chamisa oye MDC oye Pamsore President Chamisa National Executive Members vari pano mese pamsoro chairman netimu yenyu pamsoro madistricts ese ezaka pamsoro ndandakangana ma-MP nema-alliance partners edu ari pano toti pamsoro madzishe emuno muzaka auya pano toda kumbokuomberai kuti makadini toda kungoti ini semwana wemuno muzaka handifani kunyanya kutaura nokuti ndauya tiri muofisi imwe navachamisa ndo vachataura zvakawanda zvatinotaurirana musame office asi chikuru chandinokurudzirai kuti pamba pangu munopaziva ndopamunoitira musangano moziva pfuti dzese dzakarovapo saka musimboti wemusangano muno muzaka munoziva kuti pakaurawa vanhu vakawanda tikaurayirwa vanhu pesa saka muno muzaka hamufani kuruziwa election neMDC. Tiri mhuri imwe chandisingadi kunzwa nyika yose kwete muzaka chete kutendekana kuti iwe unoda Chamisa kudarika mumwe kana kuti iwe unoda Vatsvangirai kudarika mumwe kana kuti iwe unoda Vamudzuri kudarika mumwe. Tiri vana vemunhu wani Vatsvangirai. Gugula izenzo zako nokukudzana muchaona vakuzano vanouya vese. Ndozvimashoko angu andiri kuudzai kuti tatakamirira seMDC hazvisi zvemazita edu, takamira kuti tiite development ichafadza munhu wese. Kana mati pabasa rokuti vachamisa vatungamire, ini ndiri vice wavo kuti nyika inonakidza sei. Muchaona kuti ini handisi activist, takatanga musangano tese, but handizogoni zvokumhanya ndava mudhara. Ndoda zvokuti tigadzire nyika. Migwagwa haifambike, magetsi anogara achidzima muno mujerera zvive zvemakore akapfuura, zvese zvokutaurirwa nhema dzeteknoloji zvipere. Ndiri kukumbirisa vanhu muno muterere mashoko edevelopment okuti ndachamborayirwa vanzi pane mwana ada kuita poem before president asati asumuka, saka ndichazosumudza later. Chisa mbamba chisa. Gugula izenzo zako. Tichibva pano tichano pavamwe vedu vakaurawapo napresident Chamisa ungotaura kuti hatina kukanganwa vanhu vakaurawa mujerera, vanhu vakaurawa muZimbabwe, vanhu vakaurawa nyika yose nokuda kwechinja. Asi zvekuurayana zvakapera. Isusu takatarisira kuti munhu wese ivictim. Tiri mavictim tose, toda kusenza nemadzishe, masabhuku, trade unionists, church leaders, n'anga tinodzidawo.
tinodzidawo. Atinoti mapensioners tinoada nokuti vese masoja. Saka munhu wese ari muZimbabwe victim. Mukasazviziva izvozvo munodzorera nyika kumashure. Munhu wese ngazive kuti polling station based campaign ngainde mberi. Tatenda. Opesani chimba kambo kuti tinomudaidza She uyai nepano, tinomudaidza She uyai nepano, tinomudaidza She uyai nepano, She uyai nepano. Good afternoon, all the members of MDCT, respective leader, President Nelson Chamisa. My name is Darren Muchuchut Eshkov. I am here to recite a poem entitled 2018 Chamisa Chete Chete. When President Morgan Tsvangirai died, the people of MDCT cried, saying, "Who will be our leader? Who will guide us?" But in no time, President Nelson Chamisa came. He is a good leader for the people of MDC. He is a good example for the people of MDCT. 2018, Chamisa Chete Chete. The people of Zimbabwe are looked down upon because ZANU-PF has been greedy for power for many years. But President Nelson Chamisa has something better to give us. He came to give us laughter after sorrow, days after pain, rain after the sun. He also came to give us strength for the day, comfort for the tears, and light for the way. What a wonderful President Nelson Chamisa. Psalms 35. Jehovah kakawadzana nevano kakawadzana neni. Irwai nevanorwa neni. Saka Jehovah ngavarwe nevanorwa na President Nelson Chamisa. Ngavakakawadzana nevano kakawadzana na President Nelson Chamisa. Uyu ndio unofanira kunge uri munyengetero yedu sevanhu veMDC Alliance. Tinoda kuti iyi hondo rwatichaikunda chete. Ratiri kufamba ticharusvika chete. Tatenda. Era mwana mawoko musata godo tora. Tinotenda. Nguva yedu yafamba, mukuru ada kusumuka na izvozvo baba mudzuri ndokumbira mudzoke zvakare kosumudza president wedu. Chisamba matisa. Popo munanga kwa chinhuwani. Popo munanga kwa semu. Popo munanga kwa chinhuwani. Popo munanga kwa semu. Chisamba matisa. Masvingo hoye. Chamisa hoye. Hoye. Moko mudeka. Munhu wese Chamisa. Chamisa mai mwana. Kukula. Chamisa oye. Handisina zvakawanda, tingapedza mashoko akawanda tichitaura. Nelson Chamisa. Tokumbira kuti muye munotaura nevanhu.
musacheuke, musacheuke, baba namwada ichipita musacheuke. Chisamba machisa. Morari wandaona uchirohwa pano vamudzura hausi right. Ndaona gogo wangu vachirova chipisi. Enga chinja yatonaka nai. Chisamba machisa. Munoziva kus. Ona. Kurasika. Asi. Ukaona asingaimbi zanu. Ona ndoda. Ndoda. Ona ndakatengwa. Ona mirai chete kutende chete. Ona ndoda. Ndoda. Madzimai chete. Ona vana baba chete. Ona ndoda. Ndoda. Chisamba machisa. Aiwa ngatigare ndinotenda vatungamiri mutende. Ma leaders ari pano. Zuva izuva rakakosha. Rakakosha munyika yeZimbabwe. Musangano wamuri kuona watinawoyo. Nhasi ndoda kutenda ndaona ZBC iri pano. Ndokutendai ZBC. Ndaona vatapi venhau vakasiyana siyana. Mishina yamuri kuona iri kuonekwa kuGermany, izvezvi muri kuonekwa kuLondon, izvezvi. Chisamba machisa. Tapinda isu seMDC. Chokutanga ndoda kusaina gwaro rokuti hazvigoni kuti 38 years tava nekuzvitonga kuzere. Tine TV imwe chete munyika. Tinonyadzisa kana kuti ne radio inongotora chete ichitumaidzwa nehurumende. Toda kuite mazwi akasiyana siyana. VeZANU-PF vachipikisa hurumende yandine ndichitungamira as the opposition, ndichada kuti vapuwe mukana wakakwana. Zvavasingafari nazvo ngavave nekodzero dzokuzvitaura panhepfenyuro nepazvivhitivhiti. Saka ndokutendai vatapi venhau vari pano, makatikoshera nokuti munopotsera mashoko nokuatuma kwaanofana kuenda. Ndaandisenderwa meseji izvezvi neshamwari yangu MP kuSwitzerland. Zvika ndiri kuona musangano wenyu vanhu ava vakawandisisa. Ndiri kunakidzwa nezera randiri kuona rojena. Majena murebvu. Tinokutendai vasenior citizens ari pano. We want to thank. Notenda. Nhasi uno vafana vekwagwenure ngavauye pano. Uyai pano vafana vangu vaya nevamwe vakomana. Uyai pano. Aiwa musamuti afambise ngaafambe nesitaira yanoda. Take your time. Vamwe vedu vakomana.
Edi ari kupi? Ko Edi wako nwadore uri kupi? Alright. Mwana wako Edi. Oh, okay. So, very good. Chiza mama chiza. Munoona why nasi pakati koshera. Vakomana munowaona. Vakomana ava ndevamwe vakatoita mhanza yokuti vararame vamwe vachifa. Ende chavakatambudzirwa haisi nyaya yokuti vakanga vabira munhu. Haisi nyaya yokuti vane ruvengo nemunhu. Nyaya yavakatambudzirwa nyaya vakataura de munyika medu mava nemusuva unorapa nzara. Ndo nyaya vakatamburira vakomana. Nyaya vakatamburira ndeyekuti nyika yedu yaitawo mufuku weupenyu. Upfumi hwasisa kumunhu wese. Kwete munyatso unongofidha vashoma iwavo vari pachigaro. Ndo nyaya vakatamburira vakomana. Vakomana ava they are survivors. Veattack yakaitwa pajerera paofisi pedu. Vamwe vakafa, ava ndo vamwe vakararama. But what I like about them, havana kudzokera kumashure chero zvinhu zvakaoma sei. Ndakauya na President Tsvangirai, takatenderera muzaka mese, tichiona mashure akaitwa neZANU-PF. Vanhu vachivhiringwa, vanhu vachirohwa, vanhu vachitambudzwa. Chisamba machisa, kukula, izenzo. Vakomana madrone sika yenyu yokuda kutanga madrone taakutaurai. Tinoda media freedom but munofana ngemazvita proper time handiti. Chisamba machisa, kukula, izenzo. Hama dzamunoona idzi. Ihama dzedu dzakazvipira mune vakawanda mukati menyu. Vandisina kudei kuno kana kudeidza kuno. Vakatambudzika, vane maronda, vane mavanga, makapisirwa misha, makareperwa madzimai, makareperwa varume. Tinozviziva. Asi zivai kuti hamuna kutamburira pasina. Saka hama, toda kuti muzive chinhu chimwe chete. Shanduko yamakatamburira yamunotamburira yakuuya. Iri pedyo ndinomunzwa munhu wacho. Ndinomunzwa munhu wacho wema ndahunzwa. We salute you, our comrades. Thank you very much. Thank you. Chakuonai, thank you. Garai padhuze. Chisamba machisa. Ava edza semucherechedzo wevakashinga uye vakazvipira. Iko kuonekwa wakagara pano munyika yakadai kushinga. Vanhu ukaona jerera ichibuda zvakadai, vanhu vashomera. Mukaona mabudiro amuri kuitwa akaitwa panyika nezuro, anotiudza chinhu chimwe chete, kuti nguva yeshanduko yadi vanozviziva kana muZANU. Ndanzwa nekuchemerwa neZANU. Vachamisa muri kutisa papi, vachamisa muri kutisa papi. Ndikati aiwa, munoiswa papi, inda papi iwe. Chisa mama chisa. Saka Masvingo province, we want to thank you. My district leadership in my ward, in my branch, toda kutendai, this is exemplary leadership. Yokuti munokwanisa kuorganize vanhu at short notice zvakadai zvirovere maoko. Akudirira kunodarikawo. Vazhinji venyu hamuzivi kuti pati ino, please, yakatekeshera nenyika.
Chiza mama chiza. Kukula. Nasi maona hatina mamwe makurukota pano. Takati takuenda mmarua. Uyo nekokoko, umwe nekokoko. Saka nasi pandiri kutaura tine misangano inokwana 12 ma-meetings ari kuadreswa mumaruzefu. Kune gungano rakadai kugokwe pagokwe center. Kune gungano rakadai riri kuadreswa nana Vancube. Vabiti vari kuadresa vari kumakoni. Vabiti vari kuadresa vari kumakoni. And I want to say, ndoda kuti chiza mama chiza kukula izenzo vamwe vari kumandarweni vana vaguchutu nevamwe vatungamiri bosi takataura tikati zvatiri kuda ndezvekuti kana chinja yorova inorova semheni payarova inosiya mazi yodzoka yotsotsonya saka patinodzokera inenge raagungano times 20 gungano riri pano tiri kudzoka taakuenda kusarudzo taakutiperekedza mwana kuState House. Chiza mama chiza kukula. Saka ndinotenda province, you have done very well. Ndoda kutendai. Ndoda kutenda leadership yese yauya pano, our members of parliament. Ndaona ma MP mamwe abva kunana Bhuruwayo kuda kungonzwa kuti zvinotapira zvekuno kumasingo zvakadi. I want to thank you. Ndaona vabva kwakasiyana siyana, tinokutendai. Vamudzingwa nema persons with this disability tinokutendai. Much we respect you, we honor you. This is your government that is coming. Kwete zvama muchimboona pesa anga ari masosa iyi hurumende yenyu yakuuya. Ndokutendai nokuuya. Munoona ndandichiona ana gogo mukati. Gogo yapano. Yapano. Vakarova bhutsi yakapenga. Inonzi chikwe. Sandak. Uyai nokuku gogo. Gogo uyai pano. Yes. Nedhuku yenyu. Iyemi. Asekuru uyai pano. Gogo uyai pano. Chiza mama chiza. Gukula. Munoona timu iri pano. Now, kana tichitaura nyanduko. Vamwe vanenge vachifunga kuti inyaya dzekuHarare. Vamwe vanofunga kuti inyaya dzevechidiki. Inyaya yeshanduko iyi. Varidzi vayo ndo vari pano vamuri kuona ndinava. Ndo varidzi vayo. Vamwe varimo mukati umu vakawanda. Havagoni kungouya vachifambira mahara. Ndosaka musangano wedu uchifana kuva nechiero chepamusoro paruremekedzo. Chiero chepamusoro parudo. Chiero chepamusoro pakuva nerunyararo. Hatidi violence, hatidi mhirizhonga, hatina watinoda kupokana naye. MDC haina munhu waakamboputsa kana kudeura ropa. Tiri pati iri pachena, ndosaka muchiona takasumudza ruoko rwedu. Vamwe vane zvibhakira, isu takasumudza ruoko. Kureva kuti we are committed to openness. We are committed to transparency. We are committed to cleanliness. We are committed to non-violence. We are committed to peace. We are committed to you. Ndosaka muchiona nechembere dzangu dziri pano. Vaguma ura asi havana kuguma pfungwa.
pfungwa dzavo ndedzekuti dei nyika yaenda mberi. Ndo vatinawo pana vana gogo tinokutendai. Dei Mwari akuitirai zvakanaka. Toda kuti Zaki akangonongwa. Chingotaura zvamunonzwa. Hani ndinotenda. Takatakwa namatanda tiri zvirema. Mari dzedu zikarambira kumabhengi hatina kudzipiwa. Asi nhasi ndinotenda nomwana wangu uyu. Kwanzi zvakadliwa negwatakwata zvichadzoswa. Live and direct. Inini ndinoti. Musanyanyoruma. Inini ndinoti. Mwari akandiitira nyasha. Nokuti vachamisa. Takafamba nawo kwenguva yakareba. Nanhasi tinawo. Dei Mwari wandinonyengetera mumba mangu misi nenguva. Kuti vachamisa dei vavakundisa. Ndinozviziva kuti vachamisa vachakundiswa. Nokuti waiva mwana aiterera vana vatsvangirai. Ndichiti thank you. Ndandichikumbira munamato wokuti ndinamatire mwana uyu. Vabereki kubvira mukati mechizvarwa chaakabva wakaitwa namai nababa vake kuti dei vamutungamirira vedzinza. Ndichiti Mwari ngaamuitire nyasha. Ndanga ndichikumbira munamato. Ndandichikumbira munamato tsinzinyai ngatitsinzinei chose. Mwari makatinakira. Vonai mwanakomana wenyu ndakamubata. Iye akabata ini. Dei mamuitira nyasha. Anofamba nengoro dzomoto dzinopisa. Achitungamirira varanda. Dei waroma Mwari wangu mamuitira nyasha. Mazvita baba. Muchakabvu munomuziva. Akaenda. Mazvita. Amen. Chisa mama chisa. Aiwa, vana gogo ndoda kutendai. Mauya pano. Hamugoni kungouya chete. Motadza kuti mongodzokera. Ndoda kuti muchinogara apo ndichada kuonai. Chisa mama chisa. Right. Zvanda ndichitaura. Kwana mai muri uchi president. Zvino mungandidya mungandigonera. Chisa mama chisa. Amadzadiwa. Ndoda kutendai. Tisuda kupedza nguva. Panapa ndoda kutendai. Sekutaura kwandaita. Waindatanga ndasheedza majena murefu. Ndavasheedza nenyaya imwe chete. Yokuti munzwisise. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Ezoko. Handisi kupedza nguva. Ndiri kutaura zvinhu zvitatu. Nhasi ndiri kutaura zvinhu zvingani? Zvinhu zvingani? Chokutanga chandichataura ndechekuti tiri papi. Chechipiri chandichataura ndechekuti tiri kuendepi. Chechitatu ndechekuti kwatinoenda kwakaita sei. Ndo zvinhu zvingani? Chokutanga ndechekuti tiri papi. Chechipiri ndechekuti tiri kudi. Chechitatu ndechekuti Zimbabwe itsva yakamboita sei. Ndo zvinhu zvitatu. Zvinhu zvitatu. Ndoda kukutorai ndoenda nemi kuKenani. Munonzwa kuti Kenani yamakadanidzwa naMozisi. Hongu Mozisi anogona kunge asina kusvika. Asi akasiya Joshua. Joshua unenge akaudzwa pane tsvimbo dzeumambo. Kuti kana uchida kuyambuka unobopodza papi. Saka ndoda kutenda Dr. Richard Morgan Tsvangirai. Hongu havapo. But tinotenda the contribution. Munhu wese ari pano ibasa ravatsvangirai.
18 years vachimhanya nemusangano vachimhanya nenyika. Mwari vane kutonga kwako, but we must thank this doctor, the doctor of love, the face of courage and sacrifice. Mwana wepabhuhera akazvininipisa. Ndandichafunga nhasi panatenga mabhanzi pagutu ndikati ndo chikafu chaifarirwa napresident. Maiona president vanga vari munhu ari pamusoro asi vairarama upenyu hwakaderera. That is exemplary leadership. Ngatirorere maoko Dr. Richard Morgan Tsvangirai. Hongu havasi pano vatsvangirai nhasi asi vari pano. Wai ndichiti vari pano, mhembwe yerudzi inozvara mwana ane ruzhumwi. Mou ikange yatsauka inosiya mwana wayo. Chipo chandakapuwa navatsvangirai kuti ona ndakurakidza muono. Muono ndeupiko? Nyika ngaigare nemufaro. Muono ndeupiko? Vanhu ngavagare murunyararo. Muono ndeupiko? Chero ukavhiringwa ukagumburwa usatsamwa. Vatsvangirai vakagumburwa naMugabe. Havana kuita hasha naMugabe. Vakaona kuti nyika yatambura vakaita inclusive government. Nani munoziva izvozvo? Nekuda kwerudo. Asi ini semudiki hongu miromo yevakuru haiwiri pasi. Asi yevadiki ndogara ndichiti haipotsi. Ini naNangwena tiri kuenda kumakwikwi. President vangu vatsvangirai vaikunzura ngoni vezanu. Ini handina tsitsi pamabatiro angu. Chisa mama chisa. Handina tsitsi nei. Chese chinenge riri rima handina nguva nacho. Ini ndiri mutosori werima. Basa rangu nderokuti pane rima ndinovheneka. Ndosaka manditungamidza mberi. Kuitira kuti ndive chibani murima. Ndive chibani mubako. Bako rakazara neZANU-PF. Bako rakazara noUmbimbindo. Bako rakazara nenyaya yekukanganisa zverusununguko rwenyika ino. Gore rino tiri kuenda kuindependence. Asi hapana chatingatendeka chinorakidza tiri independent. Tatakarwirai one man one vote, ike zvino hatina one man one vote. Kana vakomana vangu vari pano vakafira nyaya yevote, takafirei. Kana vanhu vachinyorwa maserial numbers ekuti uda kuvhotera paunoda, takafirei. Chisa mama chisa. Gukula. Iyo inyika rudziyo kuti hapana asina misodzi pamatama. Ungava ticha mari anopuhwa ndeyekusotesa. Kupa ticha $300 mukore uno. Ticha anoti kana adzidzisa kunoita mainjiniya nemapilot anosvetusa ndege. Ticha anoti adzidzisa anorapa vanhu, madhokuta anobuda muna ticha. Pahurumende yedu patiri kupinda ndonyaya toda kukanika yekutanga. Ticha ngaadzokere panguva yake. Ticha, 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 ticha. Chisa mama chisa. Gukula. Ingava nyika rudziko. Nyika yekusane misodzi pamatama. Madhokuta anga achichema nemanesi. Munozviziva ndo panda kudzai tiri papi. Ndinongokudzai patiri pamunoziva. Ena ndiri kupedza nguva ipapo. Madhokuta ndakanoaona matambudzikiro avo muzvipatara. Ndakanoakwaza zvikanzi vachamisa tangomirirai. Ndikati mamirireiko? Ina ndirapini? Zvikanzi rapai nyika ndimi dhokuta wenyika. Pasi Rivera pandakazarirwa ndakanorakidzwa mibhedha mitatu mumaternity ward. Bhedha mitatu ipapo ndo pano umwe wandakazarirwa haisati yachinjwa kubva 1978. Chisa mama chisa. Ndaiseka navamudzuri ndikati vamudzuri ndo pakazarirwa dambudziko apa. Ndava ndiri dambudziko reZANU kai. ZANU inotemeswa musoro zingai. Chisa mama chisa. Rwara nene hamupori. Hamurapike.
muzvipatara hamuna mishonga, hamuna zvinofana kuvamo. Ndosaka muchiona muchiti kwatakuenda hama dzadiwa, takutarisa kuti chinoda kuitwa munyika chii, nokuti munhu wese ari kuchema. Mamiriro yakaita ari kufara munyika muno. Mukaenda kune vezanu PF vacho ndo number 1. Chisa mbamba chisa kukula nzara haina slogan. Dambudziko ndo ratinaro, but ona zvakuitika munyika. Vatungamiri venyika kurakidza kuti havana rudo, parwara vanhu havana basa nekuti vanorapwa kupi. Ivo kana vakarwara vanonorapwa kunze kwenyika. Ivo vakada chikoro vana vavo vanodzidza kunze kwenyika. Vakada kutenga dzimba vanoenda kunotenga kunze kwenyika. Vakada kudya mari dzeorodheya vaende paGrand Zimbabwe vanoenda kunze kwenyika. South Africa ndokwavanoenda, Mauritius ndokwavanoenda. Utsinye ihwohwo hwokuti zvawanzi ugadzira ugadziri wozvigadzirira iwe. Patinongopinda chete takataura tikati Zimbabwe itsva, chivimbiso chedu chatinacho tichataura yedu pazvipatara, tichataura yedu pamahospitara. Munhu ndakataura ndikati muwo uchanonyebera kurwara, chipatara iri hotera. Kukamina nhema, kunzwa musana wenhema, kuri kuda kugara zvinhu zvanaka. Chisa mbamba chisa kukula izenzo. Patiri ndepapiko? Patiri ndepekuti takaita vakuru vemasoja vachimanikidza vaMugabe kusiya basa muna November. Isu ndobva tati hatikushidzire zvamusana gonze nachin'ai. Tikati baya nekoko baya nekoko. Takabatsiridza kuti vaMugabe vainde, nokuti kana mune nhamo mumusha tangai mapedza nhamo, mosara nedambudziko riri nani. Takasara nadambudziko Mnangagwa. Idambudziko riri nani. Uyo todhila nayo. Uyo topedzerana mapena. Chisa mbamba chisa kukula izenzo esoko. Vamwe vakuti new dispensation, vamwe vakuti tane utongi hutsva. Hatigoni kuva new dispensation nemunhu akanga aripo for 38 years ouya akuti ndaamutsva. Wakabhabhatidzwa kupi uye nani? Wakapwaka rakaitwa ndiwo wanga uripo. Zvakaitwa navaMugabe nemi maiperekedzana. Umwe ari mufundisi, umwe ari mudhikoni. Wakuda kutinyebera kuti chechi yanga isina kunaka, yanga ari mufundisi akashata, asi ndiwe waimwisa chirayiro nguva dzose. Chisa mama chisa kukula. Hamuna kupusa vanhu veZimbabwe. Hamugoni kunyeberwa kana kuvharwa kumeso. Hazvigoni kuti chembere nhasi because yatenga Jojedi, yatenga imba nhumbi itsva yakuti ndavamhandara. Hazvigoni. Chisa mama chisa kula. Ndaveurwa musoro ndava different. Ndachinja. Wachinjei? Wane muparavarasi ndiwe wakudhara iyeye. Saka mkomangwe kuzivai. Rana tinoziva maitiro yenyu hamungati machinja. Tinokunzwai munoti Zimbabwe is open for business. Akanga amboivhara ndiye. Machisa kukula. Sino kana makavhara 38 years. Munogona ngovhura one night nokuti tsika yenyu yajairira kuvhara. Saka mukada kuvapa nguva yakareba vari muhurumende vanodza zvavajaira, zvamubata zvino
kumuwisira mumvura kwake mvura yajaira iya yema38 years ndopati apa ndichiri kutaura number 1 tinombova papi nokutoda kunzwisisana patiri dambudziko munyika nderei maonero edu dambudziko munyika ndere governance utungamiriri nyika ine ngozi ndeiko takadeura ropa revanhu vasina mhaka takauraya vanhu vasina mhaka ndosaka muchiona nyika ine dambudziko tofana kugadzirisa ipapo kune vanhu vane misodzi pamatama nokuda kweutungamiriri hwenyika ino pane vanhu vane misodzi pamatama nokuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka munozviziva zvakaita guku rahundi munozviziva zvakaita kana nguva yehondo mese makapinda munguva yehondo muri vana chimbwido nanamujibha asi dhange hapana dhange yamunoda hakusi kuti mupuwe mari dhange ndeyekuti muve nezvipatara zvakanaka dhange yamunoda ndeyekuti muve nezvikoro zvakanaka dhange yamunoda ndeyekuti madhibhi enyu anga achifamba zvakanaka dhange yamunoda ndeyekuti munge mune dhora muhomwe ndo dhange yamunoda ndo dhange yandaa kunokupai pana Julai apo chisambamba chisa kukula isu hatingotauri ndakutaura ndikati miromo yevadiki haipotsi pataa kunopindapo igedhe to gedhe nyika yadaira ndainda kuchechi nhasi kupostore kwangu ndasvika panga pana about 100,000 up ndasvika paya so ini ndiri munamatika handidi kuita zvanangwena izvi zvokuti unoenda kuna Nehemia mutendi wonoti toda kuadhiresa unoadhiresa iwo une maoko aka chisambamba chisa indasvika pagungano handite zvepolitics vandichemera zvikanzi dei mangoti dei ndikati handidide so pangonzi nekamera gapa ndiri baba nemapikicha vanhu vatambura mani vamwe vapanhu vachibvisa mabhurukwa kupfeka musoro chabisa ndikati zvadii vanhu vari kutsigira nokuti chinja yapinda kwese kwese pese pese saka tinotenda utungamiriri wevebheden leadership yamunayo yakakura nokuti kwatakuenda kwakaoma ndataura matambudziko atinawo munharaunda mamukusi kudya rinopisa ndozviziva kuti muri kunyimwa mbeu nenyaya yemapato chisa mama chisa ndinozviziva nemasabhuku anzwa ndosaka muchiona pahurumende yedu munhu wandoda kutanga kunogadzirisa nisabhuku naishe sabhuku ndoda kumugadzirisa kundimuti sabhuku ngaarumurwe munyaya dzematongerwo enyika chengawo semanhanga hapana risina chi ndogadzirisa nyaya yekuti sabhuku haungapuwe $25 iwe uriwo uri kuona kuti musha wakadzikama sei hurumende ngaione sabhuku aite chimiroka anzi sabhuku ka sabhuku akundwina kanzura sabhuku ngaasumudzirwe vamwe ndozvati vandi mari inowanikwa kupi isu tinoziva pane mari mari toziva pairi chisambamba chisa kukula tangopinda muchaona zvinoita mari machakwi emari unochifamba uchidhigidha mumari vamwe muchanakirwa munanajerera muno kufunga ruye kuno nyika yanaka chisambamba chisa kukula izenzo saka ndinoziva munayo nyaya yemasirial nhamba yandataura ndandipowa ripoti nhasi pandaziza zvikanzi zviri kuitika munyika vari kuuya vati vachibaya hatidi zvinhu zvinokanganisa vanhu ngavafani kuita nharo vanhu vakauya vachiti toda kutora masirial nhamba vapei kuita kwowashaya kutsvaga nomugate munourawa unongouya achiti ndoda kutsvaga mwandinorova usazvitsveta dama kana vati vari kuda nhamba vachibaya vanhu ngavainde vanonyoresa manhamba hazvina zvazvinochinja takaverenga ende chaasingazivi ndechoti tiri kuziva vanhu vari mukati ngeno zvakaburanaka saka unongoti mwachiita ibhasikiti ratiisraeri riri kurukwa uku rarudunurwa uku rarukwa uku rarudunurwa uku rarukwa uku rarudunurwa
Chizamba machisa. Ini ndiri kuzviziva. Chitsotsi chese charuda kuita ndichakuudzai panyaya yekuti tirogadzira senyaya yemaelection. Ndiri kuvaziva nokuti matsotsi angu ayandakaza tamba nawo kwenguva yakareba. Takurira mupolitics gawo. 18 years vamudzuri. Tichirova ndima haisi nyore. Takura mukati, takura kunze. Tasimbiswa mukati, tasimbiswa kunze. Panyaya yematongerwo enyika. So haiwa, hatisi kutomboti kaenda achivhundusirwe. Takataura kuti gore rino zvakatsikana. Gonzo nachingai patiri kupinda apa iferere. Kana maramba ferere tinosiyana kumapena. Mapena acho munoaziva. Ivo anoziva namunangagwa kuti kana nyaya yacho yatangai. Muna ndopozondidzora ndivana mudhara mudziri kuti ano manyanya speed. Pandosaka musangano wakaita musangano. Une vanofana kudzora nevanofana kuwedzera. Isu tiri wekuwedzera. Moto muberina. Chisamba machisa. Gukula. Izenzo. Ezoko. Saka ndakuudzai number 1. Where we are. Taita uori uri munyi. Kuno nyaye vanhu shuwa kunotenga ndege vachinyeba kuti ndeye makambani ari kunze. Ivo vari kutenga. Eno unozakana une shaviro kuba unozvibira kuhomwei. Woisa kune i. Wogobvisa kune i. Woisa kune i. Peza kudaro woendesa kuSmall House. Ndo zvinoita kana une shaviro kuba. Paka. Ndege yakatengwa. Ndege 1998. Man. Akatenga kuti zvitima zvepaSouth Africa apa Mnangagwa zvaakavhura paBuruwa yapo. Masekendeni. Nyika ino haisi yemazitya inoda. Haidi zitya rapresident inoda mutsva. Chisamba machisa. Gukula. Isenzo. Ezoko. Saka ndopatiri corruption yanhuwa munyika. Ende vakomana ava vachasiyana nesu. Abari kunamba 9 anonzi Mbonoba uri ku7. Abari pa 9 unonzi hai wachimboenda kuFullback. Ana unoita pa goalkeeper. Vese vaiba kubva 1980 unongoona uya abviswako. Akumbonoba ku education unonzi wakuzikanwa wachibva koko. Inda unoba uri kuindustry unoba uri ikoko. Kusvika ke zvino nyika yawabwaka pwaka hapana chasara. Ndo chimwe chamuchaona kuti vane nhomba patiri kupinda muhurumende tinorova mangwanani. Ende tiri kuwedzera mutemo kuti aba mari yenyika adya mutupo anofana kuora mazino. Chisamba machisa. Gukula. Ino hazviite nevakomana. Vese hapana kana mutsvene kubva kutanga. Dei baba neka corruption meter ukangonotesta hwano wacho kudai kanoti bha kurova kudenga. Vese hapana wakarurama. Nenyaya yokuti vajairira nyaya yokuti kuva mutungamiriri ushefu wokutorera vanhu. Saka handa pedza vamudzuri patatiri. Pane chandasiya here pane patiri kuti nyika iri papi. Munozviona zviri kuitika mudzimba dzenyu. Mukainda kumabhengi hakuna mari. Mapensioners mari yavakashandira shuwa kuti uwe ambo chokuva nemudya. Hapana pensionera nemari ane rugara. Hapana. Vapfana vangu vechidiki ke zvino izvi. Unoti ukafamba kupinda basa chairo hakuna munhu akambopinda basa. Kuona mari yokutenga kana zvokupfeka zvomukati woga hauna, baba ndo anotenga. Mubhedha waunorara ndewa baba. President Tsvangirai agara achitaura akati vapfana vechidiki vazhinji masvika pamasvikapa hamusati mawane payslip. Hamuizivi payslip. Chisamba machisa. Guku. Ndakataura ndikati patiri kupinda munhu wese kubasa. Munhu wese. Eka. Nevarungu vandiri kutaura navo mazano every day. Varungu vanenge vachingotaura kuti please come bring your money. You know, bring your money. Bring your money. Chisamba machisa.
tipinzei muone kuti nyika haidirwi shuga here. Tipinzei muone kuti uchide mukaka uyereri here. Pa-inclusive hamuna kuzviona here? Hamuna kunakirwa here? Hamuna kuita mbovha yemufaro here? Sava havana kukunakidza here? Dola fotu yakauya natsvangirai. Dola fotu yakauya namogi. Ramba machisa. Zvino hatichatauri zvedola for 2. Inotaurwa dola for Jawi. Zadza kana tapinda. Hatingotauri zvinhu zvokungotaura nokuti tinotaura zvinhu zviri munyika. Upfumi tinawo, zvinhu tinazvo, chatisina utungamiriri. Ndo patinongogadzira chete utungamiriri taenda uko. Hatisi kunobvisa masoja, hatisi kunobvisa mauto, hatisi kunobvisa mapurisa, tiri kunobvisa utungamiriri. Kungonobvisa bhareta renyika kuti nyika ive nechishongedzo chakanaka. Leadership yepamusoro ndo yatoda kugadzirisa iyoyo. Zvimwe zvese zvinenge zvakarurama. Togadzirisana culture zvinhu zvofamba mberi. Number 2. Ndoda kutaura nyaya kuti kuti tiende kuZimbabwe isati chibva material. Chii chiri kudikwa? Dutavanhu inodikwa nderipi? Chitima chinodikwa ndechipi? Chitima chinodikwa inonzi vote. Vazhinji hamuna kuya kuzochema president wedu kubhohera. Tibasirewo nechema, hamuna kubhadhara chema. Chema yenyu ivoti kuna hai. Chiza mama chiza? Kukula? Ndocho kutanga. Vasina kunyoresa kuvota, nyoresai kuvota nokuti dutavanhu ruda munhu wese. Vakanyoresa kuvota nokumira ndione maoko chete. Register. Chiza mama chiza? Kukula? Ndaona kuti makarowa basa kunoko. Number 2. Takawirirana tine alliance. Alliance ndo chitima chatiri kufamba nacho. Chinonzi alliance chi? MDCT ndo inenge iripo irisunga musana. Nemamwe mapato ese kukanya hurangani. Zvanza zvinogezana. Kuturika denga hubatsirana. Rume rimwe harikombi churu. Gadzi rimwe harifunidziri sime. Kubatsirana kuti zvinhu zviende mberi. Ndosaka maona tine mapoka mamwe aripa. Vana vabiti vakanga vamboenda takati dzokai. Ndakagara ndakataura masawiro angu esa. Ndikati zviri nane kuva katururu kari mudura rine nzungu. Pane kuva nzou iri mugwenga. Mapanza ipapo. Mainzwa here. Kureva kuti kana takabatana tinowana zvikuru. Saka vabiti takati dzokai toda kugadzira magadzira atakaita pa-inclusive government. Wakabata chikwama paya, biti aigona ka. Waya aigona, biti uno mari. Akavhara chikwama, kana iyo kuzvipa hazvipi. Bandiye munhu watoda pa chikwama chebaba iyi. Chengeta chikwama cha baba chine madhora. Aye. Chiza baba chiza. Kwete anongoti kungodai. Charohwa chikwama. Kungodai. Charohwa chikwama. Ndo zvatinoda kunodzokera pazviri. Patanga tiri pa-inclusive government. Zvinhu zvichifamba. That's why panyaya alliance vamuzuri. Takati takubatanidza mapato. Asabatanidza mapato hatisi kurasa uwepo hwedu nehunhu hwedu. Kungobatsirana nokuti tiri kuenda iri alliance nemapati 7. Kuidza musarudzo. Asi pasymbol hatisi kuchinja, tiri kuramba tine chinja. So munongotarisa karuoko. Ndopo unenge uchingobhaibhisa. Unongobhaibhisa chete. Bye bye vamunangagwa. Bye bye ZANU PF. Tinenge tiri pachinja ipapo asi mukati macho munenge mune face yecandidate yedu. Kureva kuti candidate makatsveta pano, saka makatarisa mufananidzo unenge uri paballot paper. Tiri panyaya alliance. Tichagovanawo zvimwe masitsi. Asi titarisa kuti pati yakagwinya ikoko ndeipi. Ndo ndiri kutaura nyaya yerwendo kuti rwendo rwacho tinobuda sei mumatambudziko atiri. Ndapa number 2 handiti. Tiri ipapo tiri kutaura nyaya yecandidate selection.
Onai vokusarudza. Toda kuona madzimai akawanda muzvigaro. Chisa mama chisa. Aiwaka. Hapana nyika inofamba isina madzimai. Tiri kukurumidzira nekukurudzira nyaya yekuti kana mukaone madzimai paukanzira vasumudzireiwo. Mukaone mudzimai amira saMP musumudzireiwo. Equality tiri kuti vechidiki. Hakuna anozodzwa akura. Munhu anozodzwa ari mwana mudiki. Saka ipai vechidiki mukaona ari pamukana. Sumudzirai vechidiki vapinde mumagwa. Sumudzirai vechidiki vaende mberi. Chisa mama chisa. Gukula. But what we are do is kutoda kuimpose my candidates. We want candidates to be popularly elected. Kusarudzwa nevanhu zvinhu zvivambe zvakadi zvakanaka. Tiribato revanhu tichagadzirisa ipapo. Mubvunzo wenyu tiri panzira. Ndisa zvangu. Ndewekuti patinoenda kusarudzwa hatibirwizve here. Vazhinji munoti hatibirwizve here. Now, takuenda kusarudzwa nditi. Isu takaona paibiwa. Pekutanga paibiwa patakaona patinoda kugadzirisa. Pekutanga paibiwa. Number 1. Vari kutibira pamaballot paper. Vari kutibira sei? Ballot paper anounza ballot paper rinenge rakakanikwa kwarakapurindwa. Rinenge rakatovhotwa kare. Rakavhotwa kare kana mukanoisa ingi yenyu. Rinobva rachinobvisa vhoti yamaisa imi. Yosara vhoti yavakaisa kare. Kureva kuti mukavhota muri 400. Iyo ZANU ine 1. MDC ine 399. Pamunozonoverenga nokuti inobvisa kapaballot paya. Monoverenga paya inozonobuda ya ZANU PF 300. MDC 100. Motanga kutarisa ndiye anavhotera ZANU pano. Ndiye anovhotera ZANU pano. Motopuma wamusina. Saka isakazoaiwa. Takugadzirisa kwazvinobva. Takaisa mademands atakaisa. Takati 10 things zvatisiri kupinda muelections zvagadziriswa. Number 1. Munangagwa shamwari. Hatisi kupinda musarudzo idzi. Tisati tagadzirisa nyaya yeballot paper. Kuti rinopurindwa nani, kupi, rinenge rakachengetwa nani. Ndichatuma timu yangu inenge ichienda ikoko vana comrade Uchi kunoona kuti maballot iwaya akachengetedzwa kusvika musi wokuvhota kusvika asvika mumaoko menyu. Vamwe vanobvunza kava mudzuri kuti vachamisa muri kuti hatipindi musarudzo here. Musarudzo tati kana tati isu hatimo hakuna sarudzo. Munozvinzwa? Ndichatoudza izvo ndakaudza. Once tati isusu hakuna sarudzo dzakachena hakuna sarudzo muZimbabwe. Vamwe vakada kundibvunza kuti uchaita sei? Ndoshaya zvokuita. Neujaya ihwohwo. Saka vachademba mudhara Tsvangirai. Kumudemba chako kuti Tsvangirai we muka kubhohera dzoka. Sosoro wakadisira yari yarapinda munzeve. Chisa mama chisa. Gukula. Saka kana pasati pawiriranwa nyaya kuti ground rabviswa mvura, rabviswa masoso, rabviswa mafeso, rabviswa minzwa, hakuna sarudzo dzichaitwa munyika yeZimbabwe. Vamwe vachabvunza kuti sei? Muchaona. Vanofana kutopagadzira ipapo. Ngatiwirirane kuti anoprinda ballot ndiani. ZANU apa, MDC apa. Toita ballot. Munhu avhoterwa tomusapota. Awina otungamirira. Aoposa ooposa. Asi zvichifamba zvakadi. No number 1. Number 2. Takataura kuti BVR pavakanyoreswa apa 5.3 million iripo. Toda kuona kuti pavanhu vakanyoreswa 5.3 million hapana zvitukwani here nezvidhoma zveZANU zvinongomuka musi wevhoti zvipoko zvevo zvayaita kubva kudhara pavoters roll. So it's a number 2 yataka. Number 3. Takatoda kuti patiri kuenda kunovhota handei papublic radio, handei papublic TV. Vamunangagwa apa, vachamisa apa, mujuru apa, vamwe ndiva nani? Mapata achawandisa tichaziva kutevera. Nevamwewo.
Chiza mama chiza. Kupe munoda munongojo. Kupe. Chiza mama chiza. Kukula. Ene munona kizwa nokujoka ni. Maita henyu basa rokundiseze. Chiza mama chiza. Kukula. Azvishaikwi kuti panenge pachizozwa mambo. Umwe anongobatwa nemweya waAdonija. Wokuti ndiniwo ndodawo. Ngangu. Usina unongoti ngangu. Una ngangu mai. Chiza mama chiza. Chiza mama chiza. Kukula. Number 3. Ndadapa number 3. Number 3 yatiri kuda. Masoja edu. Ndakatotirwa kuti tiwane mukana wakuvataurira vamunangako. Ngange asiri mumaruwa. Hatisi kuda kuti masoja akanganiswe basa rawo nderokuona nyika ina vanhu vanoikanganisa here. Tiri vana vanyamunhu. Ngavafane kunge vachiona zvemafu. Ngavaone zvokuti nyika yapedza kuvhota. Pane here anoda kutipinda kubva kunze. Ndo basa remasoja. Saka haiwa tiri kugadzirisa nyaya iyoyo. Tiri kugadzirisa imwe yechishanu. Nyaya yeobservation. Takataura United Nations uyai kuno vari kutotanga kuuya vhiki dziri kuuya idzi. Ende toda kuti mauya uyai munge muri mumaruzevha. Ndo mamunofana kugara kwete kumahotera muone kuti vanhu vari kuvhota zvakanaka. EU inenge iri muno. Tiri kuunza EU muno, tiri kuunza AU. Tiri kuunza maobservers ese. Basa ravo nderokuda kuona kuti zvinhu zviri kuitwa nemazvo. Gore rino hatisi kuda kuona mabhesi anenge ari mumanharaunda. Munhu ngaavhote zvaanoda. Takataura kuti pakaitwa mabhesi tine kodzero dzokubvisa mabhesi iwayo. Kodzero dzatinadzo dzokubvisa mabhesi tinadzo. Ende tinadzo tichadzishandisa. Ani tiri kuparamende kuti tinogadzirisa izvozvo. Saka toda kuti munhu nemunhu avhote zviri pai pachena. Sarudzo dzegore rino dzakafanana nesarudzo dza1980. Isarudzo dzokuunza independence. Isarudzo dzokuunza mufaro. Isarudzo dzokuunza sadza mumba mako. Chiza mama chiza. Kukula. Izenzo. Tine zvinhu 10 zvandataura ndo zvakakosha. Saka isu tiri kugadzirisa nyaya kuti tisabirwa. Patiri kuenda kusarudzo hatitombodi. Tichakuudzai nguva nenguva tapapi. Teya inzeve. Tichikuudzai kuti zvinhu zvakufamba so. Takunofamba so. Takati tichatoita mademonstrations kuHarare mumasvingo kwese ekuti munyika muve nemareforms atiri kuda. Ende tiri kuvatanga manje. Plus kungoti moya kungoridza muridzo kuti tsve vafana muHarare vanenge vakarowa krangoso ziso rakabuda anouya achibudisa ziso pauri ipapo. Chaenda ikoko asi hatisati takuda kudemonstrata because tiri kutaurirana. Tikaona kutaurirana kusingagoni takutanga kurakidzira kuti pasi rose rizive kuti toda kuti sarudzo dziitwe zviri pai pachena. Manzwa zvandataura ndiri papeace document redu. Chiisa mama chiisa. Ndapedzisa zvangu. Ndakuti number 3 takuenda kupi. Zimbabwe yatakuunza yakamira sei. Chokutanga tine zvinhu zvishanu. Chokutanga matongerwo enyika. Takubvisa nyika pakutongwa takuda kuenda pakutungamirirwa. Kana mune vatongi vanokuchichisai vanokuonesai nhamo. Munotinwa kuenda kumaRarare. Munotinwa kuenda kumadhibhi. Munotinwa kuenda kumabharoni. Akuda kuita kutanga muna September. Munhu nemunhu ngaende kupati yaanoda kwete kutinwa kuenda kupati yausingadi. Hakuna achavharirwa musika. Hakuna achatorerwa mari muchechi. Munhu ngaave nekodzero dzokuvhota. Number 2 patiri kupinda hakuna sarudzo dzichaitwa zvemhirizhonga. Sarudzo dzakuitwa zviri pachena. Munhu achivhotera pano di. Ndozvatinoda kugadzirisa isu. Tisaita matambudziko atiri kuona. Chechitatu toda kubvisa nyaya yokugadzwa kwemadzishe kubva kuhurumende. Vana ahujeni unouya uchigadza ushe. Unohuziva here ushe hwakanhema. Unohuziva here ushe hwakwamutikizisi. Chisa mama. Ushe ngahuitwe mumadzinza amenyu imomo.
munharaunda menyu imomo kwamudzviti chete kungobatsira sehurumende kuti uyu ndiani uyu ndiani. Ini pandiri kupinda ndakuudzai zvandiri kuitira masabhuku. Uchingopinda chete sabhuku gara watarira kunzwa kuti mari yapinda muikokeshi. Ndotokutaurira muikokeshi inopinda unenza giring. Kwete $25. Asi mari ine hudzamu. Tichataura toona ni mari yakakodzera kuna sabhuku ndeipi. Ndinozvinzwa zvichemo zvenyu masabhuku. Zvinofana kugadziriswa. Tapinda masabhuku nemadzishi achadzokera pakuva ma-traditional leaders kwete ma-political chiefs. Kuti madzishi edu ave vanhu vana mujibha kana makomisa ave pati. Ngavave pamusoro. Ngavave pamusoro. Votaura chengawo samananga hapana risina chi? Pa-governance apa. Muri kupanza here vatungamiri. Pa-governance. Governance toda kudhila nenyaya yecorruption. Chisa mbamba chisa. Tiri kuona zviri kuitwa neZANU-PF. Chisa mbamba chisa. Tarisa muone zvavakaita road ye2 million iya yepamasvingo. Yamiswa. Ani makazviona? Vachinja contract. Bosi pano vanhu vanenge vachirova mari ipapo. Isu takataura. Patiri kupinda mabhasikiti. Ipapa pano vanhu madhiri nana mudhara munangangu. China nevamwe vese. Tiri kunotarisa dhiri nedhiri. Zvinobatsira Zimbabwe chii? Tichitika. Rinenge risikabatsiri Zimbabwe tiri kurivhesa. Panenda muhurumende risikabatsiri Zimbabwe ndinorivhesa. Iri ramakaita iri nderokurwa chomusana hatiridi. Iri nderechekusera hatiridi. Toda rinobatsira nyika kuti munhu wese achiguta. Saka ndiri kuamaka madhiri awo. Iye anonzi mamega deals aya. Toda kuona kuti haisi here nyaya yekupanana chioko muhomwe. Kana iri yenyika fine. But kana ine chioko muhomwe hatibvume izvozvo. Chisa mama chisa. So nyaya yecorruption, nyaya yehuori yakaoma. Toda kugadzirisa nekubhadhariswa mitero kwamuri Zimbabwe kuti raini neraini unobhadharisa vanhu mutero. Wei! Toda kubagadzira ipapo. Chisa mama chisa. Number 2. Yatoda kugadzirisa ndapedza nyaya yematungamiriri nematongerwo enyika. Tinogadzirisa nyaya yeupfumi hwenyika. Aiwa hapa makambani hatisi kupedza nguva. Tine 60 minerals munyika muno. Dzekuti hatifani kunge tichitambura matamburiro atiri kuita. Diamond rakazara kwese. Magoridhe akazara kwese. Nhamo yedu ndeyekuti mari iri kubiwa. So toda kugadzirisa ipapo upfumi hwenyika. Isi hatinetsekisu. Nyaya keshi yamunochema naye. Hatinetseki. Vachibaya. Tichingopinda chete nyaya yekuti makiyo anenge akawanda anopera mangwanani. Vamwe vandibvunza anopera sei. Chikuru hakuna munhu anoisa mari yake maanoziva kuti inopinda musingwi. Hakuna munhu anengera anoziva kuti kunopa mhakure mazai. Inorova kupedza kuti pfu. Saka munhu wese anoda kuti bhengi ridzokere papo kuti bhengi mari inobereka iri mubhengi. Ndozvatiri kungodzorera chete izvozvo. Kuti patinongopinda banking culture ngaidzoke. Ma-savings ngaadzoke. Interest ngaidzoke. Mari yako iri mubhengi. Kana uchida mari haufani kuuya kuzofambira mari. Mari ndio inofana kukufambira kumba kwako. Kwana na iko keshi, kwana na wallet, whatever. Mari ngaipinde kwauri ikoko. Kutiremekedze vabereki vedu vabvezera. Togadzira economy yofamba. Hayamboti netsi. Ndakataura nyaya infrastructure ndikati marodi toda kugadzira mirodi inenge ichipindana. Barika rerodi dzichitenderera ari barika kupera. Nyika yose. Mari haisi yedu tinoita inonzi build, operate and transfer. Uya uzo-operator. Woita matogezi wotora mari akati kuti. Haisi mari yedu. Uchiudza mwana havazioni. Ora gore riya ndikati masimu card achanga akuteswa mbeva. Ike zvino vamwe vari kutesa mbeva nemasimu card. Unobvunza kuti bhokuferi iriko here kuseri uko. Bando mumambo iona here negwapa jena kumusana. Handizve. That is development. Pandakazvitaura vamwe akati muvanhu haanakirwayo. But that is the vision yatiri kuda. Vana amai ndo vision yatiri kuda. Tigadzirise nyaya yeupfumi, tigadzirise nyaya yeeconomy. Hatigumiri ipapo. Toda kugadzira social agenda. Zvipatara zvedu. Toda kuzvigadzira zvidzokere chaipo chaipo. Chembere dzedu 65 years and above. Toda kukanika kuti munhu anenge asvika 65 ngaapuhwewo mari inoita mudyandigere.
kwezi, kuna na Botswana zviri kwezi, kune zimwe nyika dzakangwara zviri kwezi, paSouth Africa zviri boys. Program yatinayo chisa mama chisa kukula matizi waka program yeni saka hai takuenda kuZimbabwe itsva wema hwasvika hazvichakoni zviri kwese kwese tatiri Buluwayo kwanga kwakazara kuti park tatiri kuGweru kwanga kwakazara kuti park munoziva kuti vana vembwa havasvinuri musi umwe tatiri kuMashonaland senzora kwaNzvimbo kwakwakazara kuti park vanga vakuchema kwanzi muri kubhasa vanhu muri kubhasa vanhu havazivi kuti bhazi reMDC makumbo emunhu vanhu veMDC vanofamba vega vanobhadhara mari vega ende toda kuti muziroverere maoko because you are dedicated and want to chisa mama chisa kukula panga pano watatakura ene munoziya mazvitakura mega kubva kuzasi kwana chiremwaremwawo kuti muuye pano mazvitakura mega nekuda musangano